Come on, Nana. Come on. Don't deep, man. Kasih kan? Jangan bayangin merau. Kasih. Boko mana minum boleh? Hai. Pasang sendiri. Hai, ten Tsho. Oh, zino boko suku. Hai, ten Tsho. Zino ni komba zone. Komba zone. Ten Tsho. Hai. Weh, delon le tuku. Le tuku. Le tuku. Hai. Barane. Hai. Ya. Ten Tsho. Bari mene? Ten Tsho na. Hai, mutori. Azi mutori wala huyu. Mtenda wangu. Nenda bone bakwa. Keso. Mara muzibe tula mtoto bakwa azi ndio ni mutori. I didn't know that. I didn't know that. Then I like Maru Bakato match. The lady did not go drink. It's only. Yeah, what one out as on it. As well. Sometimes I want to tell you according to the time. Ten Tsho Jechani. I'm with the remote tapa, Shangini. Kirisiana Berete. I tell you, no Tani Pala from Devo. I told the song to me, I don't do me stand up. Never not to chant there. Bajilum, better than you know, mad. Madonna to Mr. Thiagan at the piping. Aye, the steam. Okay. One of us open be ruined. Isn't everybody going to wait as soon as you go back to a river goes to my chair or the one of much over the one of I put okay. This is almost a anything and go. Oh, you are not prepared. I don't know. I live for the Basanga. I should run over Sangal. Transapan on the Lamont. I don't go fair. I shall go down the hole. Forget that I'm going to Hi, who get it? I took when the society now and I didn't do Watanganana changunya. Sengodlo teufi nendo chombuzi bakwashe. Hutumanne. Kama mbonise bakwashe ndikutombera bakwashe kama mbonise bakwashe. Baby man. Come on, Jane. What's the for? Come on, Jane. Hey, but the woman who says on this church, people go for the toilet as we to pass. None of it is going to pick up the lay.
Uko bikwa nini hapo? I don't know for tumuvutisa. Tumuvutisa sasa Bundu. Hapo mtu unaona. Dikabishi. Nani ndichunjinda bakuna. Nditama ya chezi, tavurichezi yana tova chezi churu. Ndinama ya turendo sibona murova uchipfino pira no bebanga mtana imi. Asi zvisevo zvinofuwa mutu mumwe namumwe. Vone vatori votodharafu. Ndizvisevo nditukugana. Asi tukugana. Uvateri chizidiva zori yani limuroho. Ifani. Na madinavone avangodhapo vodoritorera votodhera zvisevo zvipata zvisumba zori ndituwana ndara. Kava laila mikusure yavo vakatisumbura zvila chipinga vachitori kamikusure yanga nisongove nadipa chipinga choraro chonona tiye uone ndichipfonga rizvikotoerera nichikwanura naone vone vakotolengo vavudza kava vavudza vauviga musanda uri vodzimwa nama sazvila vachiyoviga mukusure turiko papfama vone vasokodzirisa zose vatocheresa turi pedzi chaite chingatuwinisongola yatibeswa iri vabaivona iri yachitepurera mara tingatuwinisongola nirite nichirite nisanangosherera mutoto lavagwavava ndovatamara vatoita tourwere vatola una mutoto wagwavava haifa fefere chakalaka kalakata kalakata chakalaka ndizone bakwashe fefere haifa ndizone bakwashe fere ndizone bakwashe so ya ndovana fudera ndovana kana muruwa sezona zvisa zvone kotanda zvona ndizone bakwashe ndakadheveta ndipezera chipinga bakwashe ukoita mina po bekeri bakwashe basa ngomva vakombuza zori ukoita mina bekeni sindakakata zvone zori ndini babari ndindaze mubabari ubabari ndifunda dza mubabari ori mwase ndichikotimbira pano ndisikutoneka pomakopomokewa nakasususina mushomo ndizone bakwashe wena mubabari arade kwapfiche ngamu yodabatira mune wayo ufuna vachikwambwa zvapukuma mara aratisi zvona zvambori ndandandira zvendirira zvona arade chikwapfiche ngamu yodabatira mune wayo zvine zvava zvone ndizvori ene ndifuna va ndichikwamba zvapukuma ndizone bakwashe ndandandarira zvapukuma nakozvebvanzi ndikubapfa bakwashe tatova zvazviro zvendatira zvone ndinzanze mubabari ori mose chako tichikonisesa lerisezenga ndira yavudzi nadochikona chimwe ndizikozvane kwapomekiwa notswambudzi notswambudzi inwe atongo tsoba bakwashe taka ndakaenda zvone bakwashe ndimubhabhari ndimuhambiri ndinjakise ndibirisi mapipi 2x2 robino no chigangeno nambuzi zvine zvavone ndisori zvazviro auchena chino chadodhava cha ndikonidza mubhabhari mutanga ori ndikonochina zvavudzi elivhengo ndine namanaa livhele kule anengotiasikapomukwaakwashe zvoluka bakwashe ndoliwa bakwashe zvino ndichimandorari bakwashe ndichimandorari bakwashe auna zvingo ndinochimira norari chinotongwana nazvino nane ndinozijayazijayo zvanga ndizone bakwashe ndiye ori ndonidza mubhabhari mutanga ndizone bakwashe chikama chadodhovayanapatira mune wayo chipene kuraro murato ezvo zvawafini netiwanikofina tswambudzisa kwatswambudzisa sizvone vatekedzi vanji ndikale vachikhorivudzisa uri rini sapota nga ndilaḓe ngauri dzifilimu ri vona mahala kha YouTube. Zwino ri khombela vhoṱhe vhane vha nga kona u ri tikedza vha ri sapote nga u joina channel ya Tsho TV sa dzimembara. Membership ndi R599 fhedzi nga ṅwedzi. U joina zwi zwa dina vha tou puṱedza bhathene ya join vha isa phanḓa. Vha tshi tou joina fhedzi vha mbo ḓi wana betsho yo sumbedza uri vhone vha mutikedzi washu betsho ya nekei. Sa membara video dzo no bva nga Ḽavhuṱanu vhone vha ḓo thoma dzi vhona nga Ḽavhuṋa ngauri vha mutikedzi washu. Tshipikwa tshihulwane ndi u ri thusa uri ri kone u isa phanḓa no ita dzifilimu dzine vhone vha dzi funa. Musidzana wa haya ha vhipfi vhathu welee kha vha ri sapote ndi khou tou humbela.